Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Nacho chando ichi nacho chando kwatonhora vedu we. Regei tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii mukoma munashe, please ndivigeiwo chiso changu. Inini mukoma ndine dambudziko rekuti ndinochiva mhuka, kunyanya zvipfuwo. Kwandiri zuva nezuva I have to fight pfungwa idzodzi dzekuda kuita bonde nemhuka. Kungomuka chete makuseni so hondo yacho inenge yatotanga. Kana ndikangotarisa mudzimai wangu ndinenge ndava kutoshuvira kuti dai anga ari mhuka ndingadai ndichifara zvakapfurikidza zvandinoita. Ndinotonzwa kuti muhana mangu munenge muine imwe hondo inenge yakanyanyisa zvekuti dzimwe nguva ndinogumisidzira ndava kungoburitsa misodzi nekuda kwekurwisana kwandinenge ndichiita nemafeelings andinenge ndichinzwa mumwoyo mangu. Zvinhu izvi pose pazvinoitika ndinozotoita zvekudownloada mavhidhios evanhu vaya vanoita bonde nemhuka. Kana ndikazozvibatsira paya ndipo pandinobva ndamboita cool down, asi feeling yacho inozongodzoka, kunyanya kana ndikaona bhiza rinenge riri gadzi ndinobva ndatonzwa kuti ndinoda kuti ndinge ndichiita bonde naro. Zvinhu zvacho zvakangotanga ndichiri mudiki, tainge tichiita bonde nehuku. Inini ndikazotogumisidzira ndava kupinda mumbudzi nemombe. Musikana chaiye ndakazototanga kuita musikana ndava kuma 28 years. Ende ndiye akazova mudzimai wangu wandiinaye nhasi. Ndinokumbirawo maadvices. Ndazama zvose asi zvaramba. Kana feeling yacho ikandibata paya pandinenge ndichirwisana nemafeelings acho, mumwoyo mangu munobva matoita kunge like munenge muine hondo chaiyo. Ndinotosvika pakuzotonzwa dzungu. Kare ndaisiti kana ndikanzwa mafeelings iwawo ndaibva ndatanga kurova madziro kana kutanga kumhanya zviya zvinenge zviri fast, zvinenge zviine hasha mukati. Asi ndakazoona kuti mudzimai wangu zvose zvandainge ndichiita izvi ndainge ndichimuvhundutsa pose pandaizorova madziro. Saka iko zvino ndava kungonyarara, asi ndiri kukurirwa pahondo idzi. Please help me. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hello mukoma, please hide me. Ndinoda kureurura zvandakamboita mumakore adarika awo. Munhu wose agara anotadza. Zvakaitika ndezvekudai, ndakasangana neumwe murume panguva yachowo inini ndainge nditoriwo padesperate. Kubasa kwacho kwandainge ndichienda mari dzacho kuti dzinge dzichibuda dzainetsa kubuda. Saka ndakangosangana nemurume uyu ndokubva ndangomubvumirawo mudenga. But kuda ndainge ndisingatombomudi zvachose. Iyewo akabva awedzera kundipa pressure yekuti anoda kuti ange achigara neni. Ndikabva ndamuti kana uchindida uchange uchichengeta inini zvose nevana vangu. Saka mukoma nashi inini nemurume uyu takagara tose kwemakore, but mukoma ndakaramba kumuitira mwana. Ndaisaramba nemuromo kwete, asi ndaingoramba nemaactions. Ndakabva ndatanga ndaiswa jadel, ndikazoona kuti iye aikwanisa kuzozvibata. Ndokubva ndatanga kuita ndichinopota ndichinobayiwa madhepo, asi kwaari ndaitonyepedzera kutsanya zvose nekunamata ndichiti ndinotodawo mwana naye, asi ndainge ndichitoziva zvangu kuti ndine family planning. Iye aizoti kana akandiona ndichinamata kana ndichinyepedzera kuchema paya, aibva auya obva agara neni otanga kundibhabhadzira achiti sorry, zvichaita chete. But ndainge ndichiziva kuti inini ndaiva munhu ainge atori pafamily planning. Mukoma ndainge ndakazviudza kuti inini murume uyu ndichamuda zvangu, but ndichazomuda murume uyu nekufamba kwenguva. Asi mwoyo wangu wakabva watoramba zvachose kuti ndinge ndichimuda. Ndaiti zviya kana akaita bonde neni, tikaita kekutanga, ndaibva ndatotanga kunzwa kumusema hameno kuti why. Ndaizongoti ita hako, but zviya zvekungoti semunhu ari kundichengetera vana vangu ko ndingagodii.
Saka pese apa ndaiita ndichitaurawo nababa vevana vangu vachiti sezvo isusu tiri vanhu takazvara tose, iwe wechidzoka titangidze patsva. Pandakaona kuti ndo mashoko andainge ndichiudzwa nemurume wangu, murume uyu ndakabva ndamuudza kuti ndiri kuda kuti tinge tichivaka kumusha tisiyane neupenyu hwekugara mutauni. Iye akabva abvuma, ndokubva ndatsvaka musha, but musha wacho ndakautsvakira kudhuze nekwedu. Vana amai nanabhudhi vangu ndakabva ndati kwavari, stendi iyi ndini ndega ndazvitengera. Vanabhudhi pavakazoti vapedza kurova zvitina pastendi apa, inini ndokubva ndazotiza murume uyu. Ndakabva ndaenda zvangu kumusha, ndokubva ndambonogara. Murume wangu wekutanga uya ndokuzouya akabva anditora, ndikabva ndatanga kugara nemurume wangu wekutanga. But I am regretting mukomanashi, nekuda kwekuti ndainge ndakazviudza kuti ndinoda kuita vana nababa vamwe chete, but ndakarohwa neshamu chaiyo. Iko zvino nhumbu yakabata, because murume uyu ainge akandinyengerera kuti usachiita zvefamily planning, ngatingoita mwana wechi2. Inini ndikabva ndabvuma. Vana vangu ava i2, asi umwe 1 wacho ndewasisi. Asi nekuda kwekuti mwana uyu ndini ndakakura ndichimuchengeta kubva ari mudiki, saka kwandiri anototi mama. Manje mukomanashi, nhumbu yakati yabata, iniwo ndakabva ndatanga kubuda imwe discharge yainge ichinhuhwa. Izvo ndainge ndatopiwa sick nemurume wangu. Kubvawo ipapo ndakabva ndazobata password yake, because iye ainge achiramba nayo. Ndokubva ndazonovhura foni. Kunovhura foni yake kudai mukoma, ngameno kuti ane magirlfriends mangani, already akatoita vamwe vana apo patainge tiri paseparation. Ndibatsireiwo hama dzangu, nekuda kwekuti ndine stress isingaiti. Nekuda kwestress ndakazosendera murume uya wandainge ndakanyepera kuti I am sorry for everything that I did to you. Message iyi ndakatomutumidzira nezuro kuma 11 p.m. I was regretting life yaainge achindipa pandaiva ndichiri kugara naye. Handina kana zuva rimwe zvaro randakambochema pose pandainge ndichigara naye, but ndaitonzwa kumuvenga nekuda kwelove iyoyo yaainge achindipa. Saka iyewo akabva ati kwandiri ari kutoshayawo hope nekuti achiri kundida. Ati ndifano kurongedza hembe, ende nhasi abva ati kwandiri ari kuuya obva anditora. Manje nhumbu iyi ndo yava kundishungurudza. Ichiri diki zvekuti kuibvisa hainetsi. Pandiri kuda help ndepekuti ungadzidzira seiko kuda murume wausingadi. I am now so ready hangu kumuitira mwana. Ndaikumbirawo help kubva kune avo vakambosangana nesituation yakadai, kuti makaitawo sei, makaikundawo sei. Ungadzidzira sei kuda munhu wausingadi. Please help me, ndatenda hangu. Vedare, ndo message yandakatumidzirwa naHaiti. Semunhu wekuti ndinenge ndakambotaura naye kuinbox, I cannot judge here, but please ndibatsireiwo kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. From a WhatsApp voice note. Okay mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai. Nyoka iyi sandi ini ndakaitsvaka kwete. Asi nyoka iyi yakatoita zvekunotsvakwa nababa vangu. Baba vangu vaiva munhu wekuti vaiita zvekupota vachifamba vachivaka dzimba dzevanhu. Vaigona chaizvo kuita mabasa emaoko ainge akasiyana-siyana. Mukutaura kwavo baba vangu vanoti ivo nyoka iyi vakazoitora mushure mekunge vatanga kushandira umwe murungu uyo aiva neconstruction company yake. Saka baba vangu vainge vava kufamba vachivaka dzimba dzemamaina kunzvimbo uko kwaiva nemamains. Vaivaka zvekare zvikoro nezvipatara. Ivo baba vangu vanoti pasina kana nguva vatanga kushandira murungu uyu, vakabva vaona vatopiwa promotion, ndokubva vaita mukuru wemabhiridha paconstruction company ipapo. Pavakaitwa mukuru wemabhiridha nekuzopiwa zvese nemotikari yebasa yekuti vange vachitakura vanhu vachivaendesa zvose nekuvabvisa kubva kumabasa, hanzi ndo zvakazokonzeresa kuti vange vari munhu akazovengwa nevamwe vavo avo vavainge vachishandidzana navo. Baba vangu vakazorwara zvainge zviri very serious.
vakazoti vapora ndokubva vazodzokera kubasa kwavo, asi vakangoshanda kuda zvemazuva zvishoma ndokubva vatodzingwa basa. Ivo baba pavakaona kuti vainge vadzingwa basa, vakabva vafamba ukowo kwavakafamba ndokubva vanopiwa hanzi kamwe kainge kakaita katanda kadiki. Asi katanda aka hanzi kaiti kana wakakabata kaiva kachitsvedzerera, uye katanda aka hanzi kaiva kari kegreen. Ipapo baba handizivi kuti vakadinyepera here pavakati kwandiri nyoka iyi vainge vakaita zvekunyeperwa nemuchawa uyo ainge akavapa katanda ikako. Kwandiri baba vainge vakangoti muchawa iyeye ainge akati ndekekuvachengetedza, asi ainge asina kuvabudira pachena kuti katanda aka kaizopanduka kobva kaita nyoka. Asi kwandiri nyoka iyi pandakada kuzonoirasa yakazotoda kuuraya munhu uyo ainge achindibatsira, nekuda kwekuti yakati, ko iwe simba rekuda kundikanda mudziva unoriwana kupi? Ko pakaitwa mhiko idzi waivepi? Kana uchida kundikanda mudziva chindiripa ka zvinoenderana nemakore awo andakawedzera pfuma mudzinza iri. Munhu wandaiva ndiinaye kudziva ndokubva aita nharo nenyoka iya, kusvikira nyoka iya yazomutema ikabva yati, baba vangu vainge vakaromba vachida, uye vainge vasina kumanikidzwa kuromba. Iyo nyoka iyi yakabva yati, baba vangu vakatoudzwa kuti katanda aka kandakupa, kana ukachengetedza mhiko dzako, katanda aka kachakuchengetedza uye kachakupa mari zhinji. Asi kana ukatadza kuchengetedza mhiko dzako, katanda aka kachashanduka kobva kaita nyoka. Nyoka inenge ichirarama neropa remunhu kana kuti neropa remombe nembudzi. Asi kana riri ropa remombe nembudzi, zvinhu izvi zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichizourawa musi umwe chete. Asi kwandiri baba vangu ivo vakangoti mhiko dzacho dzavainge vakapiwa dzaiva dzekuti vasadya chikafu chinenge chabikwa ivo vasipo. Asi ipapo baba vainge vakanyepa nekuda kwekuti nyoka iyi iyo inoti kwandiri yakazochanduka kuita nyoka mushure mekunge yaona kuti baba vangu vainge vava kuramba kuzadzikisa mhiko dzavo idzo dzavainge vakatenderana. Mhiko dzababa dzaiva dzekuti pagore kana vakasauraya munhu 1 weukama vanofanira kunge vachizobaya mombe nembudzi zuva rimwe chete. Kana nichirangarira, zvinhu izvi zvaitoitwa mumhuri medu mukukura kwedu, ende ndo zvaitoitwa exactly nababa. Pagore roga roga baba vaiti kana mumhuri kana mukasafiwa, baba vaibva vaita mutambo kana kuti pati. Pamutambo ipapo paizobayiwa mombe zvose nembudzi, vanhu vobva vatanga kudya. Panguva yacho baba vangu vaikoka hama kufamily get together. Idzo hama dzaingoti baba vangu vaiva munhu aiva nerudo, zvekare vaifarira kuridza marekodzi avo. Asi baba vangu vaizoti paya panenge pazopararira vanhu, ivo baba vaibva vatora mabhonzo ose aya anenge asara vanhu pavanenge vachidya nyama yemombe nembudzi iyoyo, vobva vanocherera mabhonzo iwawo mudanga. Mukomanashi, zvinhu izvi vaizviita huri usiku, uye baba vangu vaiwanzokuenda neni kunocherera mabhonzo iwawo mudanga. Saka ivo baba vangu vakazotendeuka ndokubva vazotanga kunamata. Nyoka iyi iyo inoti ndokubva yazobva pamba pedu, ndokubva yaenda ikabva yatanga kunogara musango. Asi iyo yaiti kana yava kuda kubereka, hanzi yaidzoka mumhuri yobva yasiya yakandira mazai ayo muchibereko chemwanasikana uyo wainenge yasarudza wemumhuri. Kuvarumewo iyo inoti yainge yava kusangana navo pabonde, gumisidzira vanakomana vemudzinza vava kupera simba pabonde. Baba vangu vakazotanga kurwara, vakazoti vava kuda kufa, ndipo pavakazosiya vandibatisa urombwa hwavo. Nyoka iyi mukutaura iyo inoti yakatanga kunanzva ropa payakatumwa nababa vangu kunouraya vamwe veavo vavainge vachishanda navo kuconstruction company yavo. Saka kutumwa kunouraya kwayainge yakaitwa nababa vangu, hanzi kwaitova kutokanganiswa kwemhiko kwakaitwa ipapo. Nyoka iyi mukomanashi, hongu zvayo inorutsa mari, asi nekuda kwenyoka iyi ndatambudza vana vemudzinza. Mumhuri medu hatisi zvedu marombe, asi vanhu vatambura. Tine family group redu repawhatsapp,
vanhu kana vakatanga kuchema-chema, inini ndinobva ndangoitawo jema newadya neveukama, asi pacho pari kubva dambudziko ndini ndinopaziva. Mhuri yatambura mukomanashi, vanasikana dzimba dzaramba kumira, vanakomana vanoitwa varume nenyoka iyi. Ininiwo handingati ndiri kuenjoya upenyu nekuda kwekuti mari yacho ine mitemo yakawandisa. Unokwanisa kutoti unenge uine kana mari inenge ichisvika kana kuma100,000 asi mumba munenge musina kana chikafu. Kuti unge uchishandisa mari iyoyo unotanga wanzi ita mhiko yakati ita chakati, mitemo yacho inenge yakawandisa. Ndakazama kunokandira nyoka iyi mudziva rinoyera ndiine uyo ainge ati iye anozvigona, asi ndiye akazorumwa nenyoka iyoyo, asi haana hake kuzofa. Ndirowo rangu randakasiya ndatakudzwa iri nababa vangu, hama dzangu. Mumhuri tine hanzvadzi dzine hunhu zvekutoti dzinokodzera kuvakawo kana kutomisa misha, asi nyoka iyi haitendedzi kuti vanasikana vemudzinza vange vachiwanikwa. Musi uno yakati kwandiri, iwewe chiita mhiko neni yakasiyana nemhiko yandakaita nababa vako. Mhiko yacho ndeyekuti yonosunungura vamwe vose veukama, asi yobva yatanga kungotevererana neropa rangu chete, meaning kuti vana vangu nevana vachazozvarwa nevana vevana vangu vachange vachizotevererwa nenyoka iyi. Mukomanashi, musatya zvenyu, asi please itai zvekunyora musazotumidzira voice rangu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu as a WhatsApp voice note, ndokubva ndazotanga kunyora. Zvakangoma hazvo vedu we, regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hello mukomanashi, please hide my identity. Inini dambudziko rangu rakadai. Ndine problem yembereko plus jeko rinondirwadza pose pandinenge ndava kuenda kunguva yangu ndava kutevera. So dambudziko ravapo nderekuti ndinokwanisa kutodiwa nemunhu tobva tatogara tose, chero ndikamuudza kuti ndo zvandiri, iye anobva aita sekunge anenge atambira situation yangu. But unozoona paya pamunenge mava kugara kuti action yemunhu anenge atopera rudo newe, plus haatombogari aendesa chero tsvakirai kuno zvayo. Zvinhu zvacho zvinongogumira mukuchaisana mapoto. Handina murume anondikoshesa cause of my condition. Ndinongoonekwa semunhu ari useless nevarume. Dzimwe nguva ndinotombofunga kuzvipfuudza nekuti ndiri kurwadziwa nesituation yandiri. I am even isolating myself. Hama handidzishanyire cause vese vane mhuri, chero vadiki kwandiri vari kutobata vana. Inini handina chero miscarriage zvayo yandakamboita. Izvozvi ndanzwa nekudyirwa mari nevanhu. Last time ndakaenda kune vamwe baba vainge vachiti vanogona kundibatsira, asi hazvina kana kumboshanda. Plus baba ava vainge vava kutoda kutorara neni. Hanzi ndokuti zvinge zvichishanda, ndinofanira kunge ndichiswededzera mushonga kumberi nenhengo yangu, inini ndikabva ndaramba. Chinondirwadza mukomanashi, ndiri nherera. Handina baba, handina amai. Handina chero hama inondicheka kuti ndiri kuraramawo sei. I feel so lonely. Ndanga ndati ndizamewo kuvaka musha, asi zviri kuramba, cause hapana anoda kuroora ngoma. Kuchikoro ndakapasa form 4, asi mari yekuti ndinge ndichienderera mberi nechikoro hapana. Mbuya vandainge ndichigara navo, mukadzi webrother yaamai vangu, vakaramba kusaina mapapers ekuti ndiendeswe kumberi kuchikoro nedhona. And I am failing to forgive her, mufunge. A lot is happening in my life. Ndiri kurarama ndiine enga mulife yangu, cause ndinombofunga kuti ndichazoveiwo mulife. Kana kuine vakambosangana oro kurarama upenyu hwakadai, makazokundawo sei? Vedare ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana. Zvakangoma hazvo vedu we, ladies out there, kana muriko makambosanganawo nesituation iyi, please uyai kuinbox kwangu so that
we can try to cancel mwanasikana uyu, but ngatitaurei naye mucomment section. Kune avo vanokwanisa kumubatsira, feel free to inbox me. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ndichadzoka zvekare nechimwe chirongwa munguva inotevera.